Sana pena mashoko akuna panapa utaona ashomoza kuti aiwa ndiye prophet omutungamiri wenyika yeZimbabwe munoona vanoenda vachinopuwa deliverance and the likes. Panguva inoyi otaura achiti aiwa utongi hwemutungamiri wenyika yeZimbabwe hwaguma sehwaNebhukadhinezari. Sana mina mashoko mudanyira panapa ndobva subscribe or like on the bell kuti pina mudanirwa muchinzi utaona she addressing his prayerful congregation claimed that God first revealed Mnangagwa's rise and fall to him in 1997 and again in 2010, which would be only a 7-year glorious period, after which Mnangagwa would lose supernatural power and start manifesting humanness. He suggested that his expiration is part of God's divine plan. A leader humbled like Nebuchadnezzar, Utaunashe directly suggested Mnangagwa's downfall, emphasizing that it was God's doing, not man's will. In quotes, I wanted to just hear from God, and God told me he is being humbled. Amen. Everyone is saying whatever they wanted to say, but when people say things they wanted to say about the leader, don't make the mistake of thinking that they annex him as a leader, he said. He stated that when Mnangagwa's humiliation is a trend on social media, it does not negate his divine calling even after his expiration, reinforcing that leaders are chosen by God, not by popular opinion, he said. Thomas wanobuda panapa itogona utano achiti aiwa panguva inoyi aiwa utongi hwemutungamiri wenyika yeZimbabwe wa expire anoda kuti aiwa utongi kana maleaders anoinstiliwa kana kuisiwa kana kuapointiwa naMwari. Panguva ino achiti aiwa according to the prophecy some years ago wakataura kuti Mnangagwa akachangotonga for 7 years, of which panguva ino achiona in the spiritual realm anoti aiwa dzakwana, now he has to step down. Anofananidzana Nebhukadhinezari achiti aiwa achamborohwa neshamhu sezvamunongoziva in the Bible munoisa story yaNebhukadhinezari. Tinze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitwa ichi. Nyako musection medu, subscribe or like, turn on the bell.